ini ndati nerekeni yangu yakabva yadonha ndichidhonza mudzimai wangu inini. Zvadaro ava vamanikisi vakabva vaona kuti nyaya yaipa ndokutakura foni yemudzimai wangu inini ndokuenda nayo nerekeni yangu yandakadonhedza ndokutakura zvese. Nhasi zvinizvo rekeni yangu haana kuita sei, haana kuidzosa. Asvika kuprison vakandinyorera meseji vamanikisi vachinditi uri kupomerwa mhosva yokuti watema mota yaofisa nerekeni. Ari ukaruru kana muchiti line yenyu riri ukaruru. Izvo zvakaitika panapa pakati pana Chitindi vava. Imimi muchingobva yasvika kumba meseji ichibva yapinda nevanhu 2 vanga vari mota menyu chapupu chaicho chiripo. Ari ukaruru aziva sei? Imimi ndimafana tsvaga kuti munhu yeye akaziva sei kuti mamini vanhu 2 zveshuwa nhamba dzemurume uyu adziziva sei zvokuti manetsana angazviziva sei zvokuti uyo atema mota nerekeni. Tanzwa zverekeni pano akabva akonzoka mvura pachivanhu here kunodza amai kuti amai kuno kundabatikidzwa ndafungirwa kuti ndiri kudana namabhodho ndisiri zvokuti akabva atofona ipapo pachivanhu chedu zvinoitika. Ndotora hari yangu ndotora mvura yangu nobukira yangu noenda pahuva ndakutaura ndo mafoni edu ekare echivanhu chitete mazano kwani kukanikwa nezvepadera ndoda nyaya dzechokwadi saka nditrust nobody ndiendeseiwo kuna gonyete namaki nyaya papasitopu. Tinovimbisa kutaura chokwadi pamberi pedare. Tinovimbisa kutaura chokwadi pamberi pedare. Napamberi pamwari. Napamberi pamwari. Zvongotaura zvese zvinova zvechokwadi. Zvongotaura zvese zvinova zvechokwadi. Mwari andibatsire. Mwari andibetsere. Shingirai madzura. Mudzimai wako aripi? Handizivi kwari. Zvisinei because tiriromuda kudare. Because ndiye ane umbo hwese hwatiri kuda pano. Si tichazokubvunza hedu but totomuda padare. Nyaya hatigone kuti tiipedze kana iye asipo. Togona kusangana nezvinogona togona kusangana nazvo apa zvinogona kutikonesa kuti tiende mberi. Nokuti uri kupomera Isaac Manix kuti audana nomudzimai wako. Handisi kumuona. Unoibvuma here mhosva Isaac Manix yauri kupomerwa nemukomana wayo kuti udana nomudzimai wake? Kwete changamire. Handivazviona. Ndo paipai panoita kuti togona kusangana nezvimwe zvezvinhu zvekuti isusu tinoda evidence. Uri kuziva kwaari? Iye achitaura pandakapedzisira kutaura naye aiti ari kugache mafishing cave. Whoops. Ari kuita nezvei? Iye ndichimubvunza aiti ndida kutombobva kuarea kunoku ndimbotama wozi ndiri kunyara nezvakaitika. Nezvakaitika zvaakaita. Hatisi kuramba zvawakaudzwa nemudzimai wako. Ndizvozvo. But mudare toda zvinhu zviri black and white. Ndizvozvo. Mhosva inonzi uri kupomerwa inozova mhosva kana taona evidence. Zvisinei murume ari pamberi apa ari kutaura kuti haasi kuziva mhosva yauri kumupomera airamba. Okay. Hameno kuti unogona here kutsanangura nokuti evidence tiri kuida zvekare. Pamusoro yechangamire pamusoro yedare. Zvandinogona kutsanangura pamusoro pemurume anonzi Manikisi. Kutangira zvese mudzimai wangu akaenda kuprison kunoona sekuru vake vanga vakasungwa ikoko. Vadaro ndovimba ndopa vakaonana nemurume anonzi Manikisi sezvo ari ofisa ipapo. Mai vachiuya kumba vakazotanga kuita on and off vachienda kuprison vachiti ndiri kunoona sekuru, asi pamwe pacho vanga vasingadzoke nekumba vonoita 1 week 2 weeks vasipo. Ndobvunza ko kunoona musungwa kunotora mazuva akawanda sekudai here? Vaidaira mudairo wavaidaira, ini ndaizonyarara.
zvadaro ndakazoona foni yavo message mufoni yavadzimai vangu inini yaibva kune murume anonzi Manikisi. Ndikasecha nhamba dzake ndikatodzisevha mufoni mangu ndikaona dzakanzi Isaac Manikisi. Inini andisingamuzivi, handina kuda kutsvaga nezvake Stereki. Akazofona rimwe zuva rimwe zuva ndabvunza mudzimai ndikatoenda kunana tete tikagadzirisa nyaya tikadzoka kumba tikawirirana. Akazofona rimwe zuva aifunga handipo ndaenda kugadhe. Ndichisvika achifona achiti Daddy Maiguru vakazozvinzwa zvinopera mushere. Ndichibva ndapinda mumba ndikati uri kutaura naDaddy vapi wauri kuti Maiguru vakazozvinzwa zvinopera mushere? Ndakati ndipe foni. Ndobva ndatora foni. Ndatora foni iye foni iye yairatidza kuti yanga yapa shutdown. Ndobva ndatora foni inini ndobva ndaibatidza ndakati isa password, because password yake yanga ya private nandisaizive. Ndokubva isa password ndokutsvaga nhamba ndokuona nhamba dziye futi dzimwe chete nedzekuma message dziye dzava Manikisi ava. Zvadaro ndobva ndati no ndichatsvaga nyaya yangu kusvika ndaibata. Zvadaro zvichifamba nemazuva mudzimai achiita saizvozvo. Ndakazoti ndiri kumba ndichiketa foja. Ivo mai taiketa navo nemumwe aitosungawo madhugu tinodismisa kuma 4. Vakabuda vachivaperekedza, ini ndii ndaishuta foja. Ndakasara ndiri mugrading shed kusvika kuma past 6 to 7. Ndobva ndati achiregai ndibude kwadoka ndokugeza almost to 8. Ndobva ndada kunotsvaga mombe dzangu inini. Ndatsvaga mombe mangwana ndoda kuchera mvura ndifavise foja. Pandaifungidzira kuti ndaidziwana pavadzomba apo ndakadzishaya mudanga. Ndobva ndati chiregai ndinotsvaga pavachinjana. Ndichisvika paroad ndakaona vaManikisi nemudzimai wangu vakamira vese past 8 paroad dzeusiku. Ndikabvunza mudzimai, ko pano uri kutsvagei nguva yese? Ndiri kuti hamhino kwawaenda. Ko kumba vana vanobikirwa nani? Zvikanzi mama vatumira mari yangu kune murume uyu. Ndobva ndabvunza murume uyu kuti ko nhai vakuru, mukadzi wangu muri kuitei naye pano? Ivo baba ava vakanditi hanzi ane mari yangu. Ndobva pasiyana statement. Indokuti kuna mai, imimi handeikumba mudzindishireva mudzimai wangu. Handeikumba tonoita sei? Tonokurukura nyaya sinzi ndasingade zvenoise pa iye aripo pana Manikisi wacho. Ndaida kuti tinzwanane ndigoziva nyaya. Iye mudzimai akaramba, ndakamudhonza roko akatsudzura akanomhanya kunogara pasiti radriver mumota yababa. Agara ndakasvika ndokumudhonza. Murume uyu akatanga kundimhanyisa anonzi Manikisi. Ndikatakura mukadzi ndakamuisa apa. Ndakamusimudza ndikamuudza Manikisi kuti uyu mukadzi wangu wauri kuita nezvauri kuita naye. Ende nhamba dzako ndinadzo. Ende pamusoro pezvo ndiyanga akabata foni yemudzimai wangu. Ini ndati nerekeni yangu yakabva yadonha ndichidhonza mudzimai wangu inini. Zvadaro ava Manikisi vakabva vaona kuti nyaya yaipa ndokutakura foni yemudzimai wangu inini ndokuenda nayo nerekeni yangu yandakadonhedza ndokutakura zvese. Nhasi zvinizvo rekeni yangu haana kuita sei, haana kuidzosa. Asvika kuprison vakandinyorera message vaManikisi vachinditi uri kupomerwa mhosva yokuti watema mota yaofisa nerekeni. Ndakatadza kunzwisa kuti ko rekeni ndakatema mota papi. Ndakasvika ndichitora mudzimai wangu ndikatovaudza kuti uyu mukadzi wangu. Handizive kuti nhamba dzangu wakadziwanepi. Zvadaro chinguva chidiki ndakabva ndafonerwa nasekuru vemukadzi vanogara Karuru vachiti Madzura, chii chiri kuitika nemukadzi? Ndakati indava sekuru, zvakanzi ndabva kufonerwa mai manje kuti muri kuita hondo. Ndakati sekuru, akuudzai ndiani wakaramba kuita sei? Kundiudza nguva amezvara wangu ini ndobva vandifonera. Madzura, muri kuita sei namai wesi? Ndakati mudzimai wangu inini mama handigone kutsanangurai zvakawanda. Imi maitani? Amai zvakanzi aiwa nditsanangurire. Ndosaka ndakubvunza. Ndakati mudzimai wangu ndamubata ane chikomba paroad kuma past 8. Zvakanzi waona vachiitei? Ndakati mama zvingaite here kuti ndikutsanangurire kuti ndaona vachiitei? Ndokubva
ndati aiwa okay sinzi zvadaro ndobva ndazofona ndichirega ndinzwisise nyaya kuti uyu murume uyu mama shuwa vatumira mari here. Ndobva ndafona kuna mama pane nyaya yanga achida kubvunza maringe nekuona kwandaita mudzimai wangu ana manikisi parodhi kuusiku. Matumira amai wesi mari here pamota, matumira mari zvakanzi vakaita nguva vasina kundipindura. Ndokubva vazonditi ehe ndatumira. Ndobva ndati matumira ani, ndobva vashaya munhu wavaita sei wavatumira. Ndobva vazoti no ndazopa sisi wacho mariyo ndoari kuziva munhu wavaita sei wavatumira, vaona kuti nyaya yaita sei haichapindurika yatooma. Ini ndakati no wewo hazvina kuita sei, hazvina iwo wazvinzwa kuti mai vako havana kutumira, havasiriwo vatumira mari, iwewo wati mama watumira mari kune uyu. Iye manikisi akanditi ane mari yangu. Ndopandakatadza kunzwisisa uye nhamba dzake ndinadzo. Akazondisira meseji ndikatomupindura ndikatoti iwewo ndichasvitsana newe kurefu kuti uzive kuti mukadzi wemunhu aite sei haadananwe naye. Meseji yake akanditumira yekuti ndiri kupomerwa mhosva ndinayo mufoni mangu izvozvi nhamba dzake. Saka ndoda kuti kana zvichibvira vanditsanangurire zvakakwana kuti nhamba dzangu vakadziwanepi. Pamusoro peizvozvo foni yemudzimai wangu inini vakanoipa amezvara amai vemukadzi wangu inini, vakaita svondo rese vasina foni. Ndakati saka foni muri kufunga neinazvo? Kanzi aiwa hazve foni yangu siyanai nazvo, ndonoiwana kukaroi. Handizive kuti communication dzavo namezvara kwandakaroora inini vakadziwana papi kuti vasvike kunotambidza amezvara foni. Ende taenda kukaroi ndopo vakanopiwa foni. Ndikabvunza kuti foni maiwa zvakanzi yakapiwa mama navamanikisi. Saka ipapo ndopa ndakanyatsoona kuti chokwadi kubva kunana sekuru amezvara vangu vanotoziva vamanikisi, inini havachandiziva. Muri kugara pakakura pakareba zvakadini avamanikisi ava? Ndanzwa kuti vanogara kuprizini kwemi. Inini ndogara kuchitindiwa. Pachitindiwa panapa? Pachitindiwa ipa padhuze dhuze. Amai ava vaenda tinoona musungwa uku kuprison. Vakapedzisira vakungoramba vachienda kana vaenda wiki vairera kumba kwani. Handizive kuti vaizozvifambisa sei. Ndikabvunza vaingoti ndiri kwagogo. Vamanikisi mabvunzo anachangamire kuti mhosva iyi munoiziva here mukati kwete? Kwete. Pakutsanangura kuri kuita murume uyu ari kuti akakuwanai parodhi mune mudzimai wake, ichokwadi? Hongu. Imi munozvidefenda sei pakutsanangura kuita murume uyu? Right. Chokutanga murume roti andiudza kuti zvakaitika rini zvakutaurira. Chokutanga chenda chikoro. Changamire chichaitika pazuva racho. Changamire musi wa9 July. Ndakati ndibva kubasa ndisvika pashopu paya. Ini handichashanda pabasa pa everyday. Ndiri kuchikoro. Handisi pabasa kubva gore rapera. Saka ndangoya pabasa kuzogadzira mupepa yangu. So ndiri papo ndinoona vanonzi vachundu vekumayamba. Vane shopu mayamba vachundu vavo. Vari pashopu nomukadzi wavo vakati manikisa ndokumudona kuti kanda kumayamba nomukadzi wangu. Ndikati hazviite Changamire, ndirumire takanda ndinochinja. Zvikanzi mukadzi wangu asinza zvakanaka, nditakurire mukadzi wangu kumayamba. Ndova ndavatakura ndokuenda uko ndokudaiso ndokunosvika mayamba ndokuvasiya mayamba. Ndasvika kunga ndakaponzerwa nevhiri ndasana 1 vakatondibetsera ndotachinja ndotadzoka. Ndakudzoka ndasvika futi pano pachitindiwa vhiri rangu rabva raponja futi rimwe riri ndokuchifamba nemota dano ndinosvika kumashops. Asi uyu murume uyu anoitwa Shingira Madzura handimuzivi kuti akazomuona panapa nhasi. Wandinoziva inini wangati mukadzi wake ndinomuziva achinzi mai mabhodho. Vanofamba vachitengesa mabhodho, so zvimameno zvinobikwa nealuminium. Mukadzi wake uyu zvekuti ndakamuona kujere inhema. Mukadzi wake ndakamuona ndakataka mutakurira mabhodho kubva kukaroi kumagaraji uko kunoitwa zvemaspare parts emotokari. Ndokubva andihaya ndikadhirivha mabhodho kubva kukaroi
kyoka village 1 Karuru nokaruru nevillage 2 nokuza pavillage 3 apa ndinaye achidhiriva na bhodha yake. Mukadzi wauyo akasana mari yangu inoita $40 yafanira kundipa mukadzi wauyo. Saka ndiri kubva kumayamba ndakaudza mukadzi wauyo kuti ndauya masiyeri mabhosi vaiti vachasiya mashops kana vachatumira kunzi mofaya. Vakati mari hana kusiya asi ndogona kupai paroad nekuti ndiri pedyo neparoad. Asi ndakabva kumayamba inini kwakachena zvekuti ndakasvika pachitendiwa zvekuma past 5 kunogasa matai vakomana varipo vanozoripupura shuwa ndakawa I was in grade in uniform ndokubva ndanotsvaka kuzama kugadza matai varume ndifamba namarimu ndobva ndaramba. Saka ndobva nditi ashamsha ungatoita famba hafu uchienda uchinogadzira uchidira uchiita mweya. Ndafamba ndatowa mai vakandifonera mai mabhodha vai vakati mapapi ndakati ndanonoka ndichitendiwa kuvhira mwara rafa asi ndakuenda. Vakati kwedu padhuze ndamba pedu rumira paroad wanzi padzomba ndo padzomba pakona pakevis. Ndichiuya inini kubva kwandaibva kuchitendiwa it was past 6 to 7. Vamadzura kana vadai vangu vari paroad vanopupura kuti mota yangu vakaiona ichiuya ikasvika ikangomira muroad one vhiri muroad ndisambodzoa mota malights ari on madzimai paakafamba achiuya kumota ini ndakaburuka nefoni ndichinovheneka tairi rangu sero ndatoona vanhu 2 ndakatakura mumwe akatakura chitoki vaenda kunzi kuchiedza ndakatenderera mota ichinovheneka tairi rangu riraiti ndichidzoka vamadzura ndakaona chikikirisana nomukadzi zvondi vaziva kuti madzura mukadzi wavo ndiani vachikira nomukadzi murume anga ari vakati kuona zvikuitika chizvikuitika ndibva ndamhanya pavari ife mukadzi wavo akadzoka kuzorovera kudriver seat vozonga vasina munhu ina tabuda ndaenda kuseriwa ndiona vari kudhonza ndobva ndamhanya kwavari madzana kuti kwewe chii chirikuitika chikutamika uyu ndifa ndiri mukadzi wangu mukadzi wako it's okay ndibva ndasiyana ndadzokera ndapinda mumota ndibva ndaenda handina kutombomira zvekuti pakaita kana 3 minutes mudzimai wako shamwari ndiaifanira kundipa mari yangu $40 iwewo nyaya iwe unotoiziva ende kana taka kucommunity court tingodawo chokwadi shamwari tigadzirisiwe nyaya yedu ifambire zvakwadi nyaya ikuru ndeyekugadzirisiwa ise ndambonzwa sekunge uyo atsanangura kuti imi musati maonana naye muroad muchibva nemota yenyu payazofa mukadzi paakufonerai uyu murume uyo anoti akanzwa mukadzi achidayira kuti dhedhi maiguru akazvozvinzwa munozoti kudii mamusati maonana apa tasataura murume uyo ane zvaakanzwa ndobva tasa nhamba ndobva ona ndidzani ndidzenyu anzwa mudzimai taura kuti dhedhi maiguru vakazozviziva toita sei murume obva akepicha foni vaona nhamba ndobva adzisecha ndobva akanzi chi manikisi ozokuonai zvekare imi makamira nemukadzi muchangomisawo mota muchinotarisa chi vhiri ona mukadzi wakatosvika ipapo ufuchi mukadzi kumba abva asingana kutaurira murume kuti ndiri kuda nomiririra baba vandivape mari yavo. Murume wenyu uyu murume uyu haana kuziva futi kuti imimi makambopinda contract nemukadzi uyu zvekudhirivhara mabhodho kwamuri kutsanangura uko ende mapupura kuti imimi hamutomuzivi kureva kuti murume uyu hatombofa aziva kuti imimi zveshuwa makamboshanda nemudzimai wake. Saka nhasi uno akakupomerai kuti shuwa imimi munodana nemukadzi wangu munoiramba muchiti kudii pekuti imimi mukadzi uyu aitaura nemi mukadzi uyu akazoya pamota penyu nguva dzeusiku kuma 8 asina kuudza murume wake makadhirivhara mabhodho zvimba mataura kuti ukaruru kubva ukaroi kwese uko murume chasingazivi munoiramba muchiti kudii. Inini chokutanga chandokedza kutaura ndikuti hazvina kuitika kuma 8 chome it was past 6 to 7 zvekutoti iyo shinga unozoziva nenguva dzandakabva makatobvunza even vanhu vachifunga vakaudza kana kuti mukadzi akakufonerai muchiri kuzvirangarira here kwete zvekuti mambo zvekuti akandifonera achiti dhedhi zvekuti dhedhi maybe aifonera umwe munhu kwete ini vakangondifonera vachinibvunza kuti mavapapi zvekuti vaifonera munhu vachiti dhedhi ndanzwa sekunge ari kuti zuva rekufona rakupomera kuti dhedhi iri harisi ndo zuva rekunzi mapapi iri zuva rakazvimirira rega kwete mambo izvozvo handingazizivi kuti aifonerani. Zvakanaka maita basa regai timovhunza zvepachena. Pashure pezvo murume uyu ari kuti imi maenda makatakura rekeni mukatakura foni mukaenda nazvo makazosvika uko ndokubva mazopomera uyu meseji muchimuti watema motikari yangu yaofisa nerekeni imimi muchiti uyu madzura wacho amumuzivi. Pashure pezvo foni yemudzimai wake imimi ndimi makazonopa ambuya venyu vanova ambuya veuyu
vanhu vaamai vemudzimai uyu wamakanga muri naye wamuri kupomerwawo munozviti ende nhamba dzeuyu maamadziwana kunani iyi muchiti hamumuzivi pamusoro changariri ewe inini handautakura foni yemunhu handautakura rekeni yemunhu handina handina kunge ndamusendera madzura uyu zvaari kutaura kuti ndakamusendera meseji handina kumusendera madzura baba chokwadi chinongodiwa pamberi pakupomera munhu dao zvinhu zvatirakuona ndosaka mukauya kunoka kubatsirwa nokuyana saka ivo mukada kuti mukavhanyira pamberi vachangamire vanje koma inge gara ako pasi vanouya ndo namba nezita racho iyi meseji rava iverenge iri pazasi iri pamusoro yakanyorwa neblack iyo tipe nhamba yefoni yako manisi 0713 713 435 435 971 971 nhamba iri vapo ichi dziri aichizobuda inozobuda musoro kwainotangira meseji yacho 0713 971 chi 971 971 435 na vice versa mataka na 435 na 7 namba yenyu 0713 971 435 zafanana manje ikozo zvafanana 971 zvakanaka iri kuti kudii meseji iri kuti muri kupomerwa mhosva yekutema mota yaofisa nerekeni yamatorerwa kune vanhu vaviri vanga vari mumota vari kupa chapupu rekeni yamatorerwa mati hamuna kutora rekeni meseji yamakazonyora muchiti rekeni yanga irekeni ipi handakunyora meseji mako handanyora meseji pane munhu akashandisa foni kuda pane munhu pane munhu akatoshandisa foni iyi meseji ndikuiona but asi ndakanyora meseji handiti asi foni yenyu inomboshandiswa nani foni yenyu pane munhu akaishandisa mukarangarire here foni yangu handinowanza kushandisa ino 0774 handiti avati laini nderani laini ndakarejestwa nini asi ndirenyuka nderangu bva nobva asingashandiswa nini saka pane akakushandisirai laini iri kushandiswa nomunhu ari karuru arukaruru but akaita cyber yeye manje mirai cyber crime munhu arukaruru akushandisa laini renyu but akutaura zvinhu zvakaitika zvamuri kupupurawo imimi kuti murume makasangana naye the very day uye achienda kumba meseji ichisvika arukaruru anga azviziva sei kuti ndo zvaitika kuti azosenzera murume wemeseji munhu ari karuru ndiye munhu wachakafonerani ndiye munhu akafonera ari ukaruru kana muchiti laini yenyu riri ukaruru izvo zvakaitika panapa pakati panana chitindi vanhu ndizvo imimi muchingobva yasvika kumba meseji ichibva yapinda nevanhu 2 vanga uri mota menyu chapupu chaicho chiripo ari ukaruru aziva sei kana ndonetseka akaziva sei kufonera kuti kufonera ava imimi ndimafana tsvaga kuti munhu yenyu akaziva sei kuti mamini vanhu 2 zveshuwa nhamba dzemurume uyo adziziva sei zvokuti manetsana anga azviziva sei zvokuti uyo atema mota nerekeni tanzwa zverekeni pano ndakumira 3 minutes chete hakana 3 minutes hadzanokwana andakamira saka zvikureva kuti mudzimai wake uzvu maonero angu aikuda manix but aisha kuti ukutaurira sei semunhu wemabhodho but unonge waziva kuti uri kudiwa nemukadzi uyu mambo pamusoro mambo semunhu webasa ine nditransporta mambo correct munotondidziva ndinotransporta vanhu vakawanda vakasiyana kana correct 100% vakadziva vanhu vese vanhu vakawanda transport paitawo manje wanazodarikidza vanhu vese vanotransporta manje ari kuudza murume wake kuti atumire iwe wanzi watumirwa mari neuyu iwe ukaudza uyu chokwadi chizere chawandiudza pano kuti mukadzi wake andori nemari yako
chokwadi nanhasi ausora ndipo ende hauna kuchinja statement zvikureva kuti statement yemukadzi yasiyana nestatement yako pazuva iroro pa 3 minutes ipapapa. Saka mukadzi uyu atiza futi kuno kudari hapo pano pamusoro ivamo nyaya yekutiza kwemukadzi haingave nyaya iri yake uyu murume nomukadzi kuti vanogona vandiplotera zvimwe zvinhu. mudzimai anogona kunge iye akutoplotera uzvu zvimwe zvinhu wezimimo mungazofungidzira kuti yori transporter angaplote kwamuri chinhu ari ndiye akaya parodhi uyu murume asingazvizive angazoda kuplanira imimi nyaya pakudii. uye mukadzi audza amai vake mai vanyepa wazinzwa pamai vacho wazinzwa vari kunyepa kuti aiwa mari yakazopiwa nhengi ikuenda kuna nhengi iye ariye ane chikwereti chako chokumutransporta kwakaita ukashandisa mota yako mafuta ako uchibetserawo community sezvatinoita mazuva ose bozi mota ndeyako. Asi mashoko emukadzi pakasvika murume ekuti aiwa mari yangu amai vasenda mari kwamuri imimi muchiri kuvarangarira kuti mukadzi wavo akada kunyepa kwamuri kuti amai vake vasenda mari kwamuri. Kwete vaifunga vaitaura vaviri vose ndakatozozvitomhanyira kavava kutoka kwemimi amai vacho munovaziva here vake ambuya vake mai vake ambuya vake ndovaziva muno magara muchizivana zvongozivana zveapo neapo zvokuti mere makazovasvitsa shoko foni yemudzimai kuti achitora foni yamabhodho asiya foni mota mangu kwete shangamira kokuti amezvera vazofonera ava baba ava kuti chii chinyaya kunetsa koko kushupana nemudzimai ende shuwa kanoizi kanga kaapo apa kekuti murume uyu akasvovhuta mukadzi wake pamota penyu vanga vaudzwa nani amai avo pamusoro shangamira foni yaicho yemukadzi ndimami inayo ini handingaziva kuti vanga vaudzwa nani because uyu azonditi akafonderwa futi nomwe munhu ari karuru achimuudza kuti hanzi sekuru anditi sekuru wemukadzi ndo vakandifonera vachiti ndaudzwa nemunhu abva ipapo kuti ndakuona hanzi mukuita noise hanzi muzukuru wenyu mogona kuona aurayiwa. hazvingadaro kuti mimi mama kutsvaga safety yemukadzi uyu muchityira kuti anogona nomuuraya kwete shangamira because vanoziva nevanhu vakawandawo nehama dzavo dzomukadzi ondofunga inini handingave asi uyu nhasi mimi akakupumhai kuti makashandisa simba rekubasa rekuti uyu akayazoona musungwa ndopamakaita advantage munoiramba sei? ndinotaura ndichiti changamire nguva yaari kutaura uyu nenguva yandiri kana makasvika basa vanogudza kuti nani handandisika kubasa indinonguva ndika zvekukendi zveapo neapo ya apa ndine manzwira ndaita amatsananguzi kuti makabvunza kana mabhuku edu anonyorwa marekodzi ekuti munhu pacho paanenge akawazoona munhu akaonekwa nani ndiye naye mubetsera asika pabasa ndipenyu kapa pekuti imimi hamusi pajuti but hamurambidzwe kakutenderera mukomboni kana premises dzebasa renyu zvokuti mungatedza kusangana nemunhu auyazoonawo vasungwa ndizvozvo chaizvo asi handisi kugara kuno asi iye mudzimai nekukuonai dzimwe nguva makapfeka unifomu anogona kungochivawo unifomu iyoyo imimo futi mubva mamuchivawo futi zvokuti hazvitadzise kuti vanhu mungadanani zvokuti mamusi pabasa yaingave dhifensi yenyu panenge iri padare rino ndiri kureva kuti ndakandisiko kuno changamire kuarea kuno handiko kuno. Iwe murume pawataura kuti mudzimai wakamutorera foni achifona kuti dedi amai guru akazvinzwa ndidzo namba dzacho heredzi ndidzo namba dzimwe chete idzodzi bozi mukadzi weuye pamusoro foni payakadaura ndakaisa foni pachaisosingati yanga isisina ningirikini ini ndakachinja password ndichida kuzonyanyo kutaura naye murume uyu zvakanaka asingazivi ndini kuita sei ndasiya foni pachaji mudzimai akangopinda mbandobva atora foni chaakaita akanoflasha foni zvese ndobva zvaita sei musisina ndakazoona hamusisi ndakati ko foni waflasha indava zvakanzi mamida kutsvaga nezvei asi inini nhamba ndandatodzitora kare ndaida kuti murume uyu manzwira andaita ndanzwa sekuti ati mukadzi akamuzivira mumabhodho mukutengesa mabhodho anditi kumai vacho makazovaziva sei kana makaziva mukadzi uyu mumabhodho mai vemukadzi makavaziva sei? mai vemukadzi amezvara venyu imimi muso pana vamabhodho ka kozoita mai vabereka mabhodho ndova ndira kukubvunza imimi kuti makazozivana navo sei?
musi kana uyu mukadzi makamuzira mukutengesa watatakura mabhodho bva kukaroi vanogara kukaroi unotakura kumagaraji kwekwe tikaenda ndokwanogara mai yacho makabva machinjana nhamba here ipapo namba yacho kwete kuyo vakatora dzenyu sei vakapiwa nani namabhodho ivo mai vakatora nhamba dzangu ipapo handiziva changamira kuti mai vakatora nhamba dzangu vane nhamba dzangu imi mamai ava mamai mabhodho ava kuti vazokupai basa ore kutakura mabhodho aiwa tiri kuti nhingi maniksi amai vamabhodho vakazofonera mukwashawo uyu madzura kuti pane zvaitika chii chaitika ndiudze mabhodho anga asisina foni aine murume yake asi anga ane murume wake foni yemurume ndiyanga iripo amai vari kutaura mukadzi amheno kana akambo andozvekuprofita zvechingangangangana zvichii ya zvekucherewo chirapa vamwewo zvemushongashonga kuti akabva akonzoka mvura pachivanhu here kunoudza amai kuti amai kuno kundabatikidzwa ndafungirwa kuzi ndiri kudana namabhodho ndisiri zvokuti akabva atofona ipapo pachivanhu chedu zvinoitika ndotora hari yangu ndotora mvura yangu nobukira yangu noenda pahuva ndaakutaura ndomafoni edu ekare ndochivanhu chatoita kare mazano kwaane teknoloji dzemafoni saka amai ava mabhodho maniksi vari kunzi vakazofonera uyu manje ndo pakanganisika nyaya dzako dzese pamusoro changamira tingazive sei kuti mai mabhodho akafonera uyu kuti akutaura chokwadi ndo pataura kuti tivashedze manje bozi ndachifunga kuti tichangoita diki takutoti amai ava vanofanira kunge vachiuya pano padare asika ungade kutsvagako manikisi kuti ungazive sei but pane zvimwe zvinhu zviri kutendeseka pano zvekuti meseji yenhamba dzako iwewe iri mufoni memurume uyu uri kuiramba futi kuti line house ndio uri kuriseenzesa pamusoro changu ndiri kuti nini murume ari kutaura kuti pafoni nhamba dzaifona achiti dedi ndedzangu tozvibvuma sei nachangamira kuti foni nhamba dzaonaka ndiri kuti uyu murume uyu ari kuti foni yaifona kuti dedi ari kuti ndiyo nhamba yo same nhamba so that same nhamba iyoyo ndo ine message iri mufoni yamaona iyi iri kutaura zvinhu zvabva kuitika within 2 hours kana kuti 30 minutes same nhamba imwe chete but iri nhamba yamanix iri kugara ukaruru paitika papa inge pamotikari apa ukarura hapo pana manikisi nhamba ndedzake dziri kugara ukaruru but dzasenda message sendokoitwa message mufoni mauyo mama nenyaya dzekutaura panapo inyaya mbiri dzakasiyana pane message kai yekuti wewe unopomerwa mhosva yekuti watema mota yaofisa nerekeni isu tanzwa kuti pachiitiko chakaitika paroad uyu ataura kuti akasiya rekeni nefoni zvishuwa pamwe nehasha wo akatomboitema mota kureva kuti mimi pamakamusendera message yekuti watema mota yaofisa nerekeni wakabva waita umbo hwokuti zveshuwa muchindo ane zvakasiya ada kukuitai uyu pamota ende pamwe mota akatema zveshuwa yenyimi hapana pakambozama kutema motikari hapana pakatema motikari ndikati mashoko ayanga arida kumutyisa manje kuti atarise level yeuniform kwazimini uri kuti mumota mamune vanhu vaviri zveshuwa pamataura mati mamune mapasenja mangani pamusoro nditaurewo changamiro ndachikumbirawo changamiro vagarawo kuti havakwanisi here kwekuzimitwa pakundichuchisa bcause ndine zvandaona nekuziva teererai chete muobserve kuitira kuti zvaonekwa zvisazotivhiringe mudare redu notenda vachuchisi nimi vaviri ndokutenderai kuti mubvunze manix nemukomana tifambire mberi nedare muri kuinzvenga sei mhosva tikubvunzei mubvunzo wokupedzisa mhosva anokuipara mhosva yangu andopomerwa uri padare ndikunzi kudana mukadzi wamabhodho handisi kudana wamabhodho handiziva handidani naye ini ndangomutransporta chete imimi baba pakuenda kubva mukadzonyima ive naye kubva matora kumota akazobva sei pamuri achizoenda mafishing embe kwako kufonerai kuti ndiri kunyara nezvakaitika
tichibva pamota ndakaenda kumba tikanoedza kubvunzurudza nyaya vakanotora imwe shamwari yavo so ivo vakanditi inini handikwanise kuti ndikuudzei chokwadi chezviri kuitika nemurume uyawe because state yamuri munogona kuita sei kundikuvadza kana kundiuraya asi chandogona kutaura izvozvi kukumbira ruregero kuti sori ine zvandaita ndakavati sori yauri kukumbira ndeyei iwo usina kuita sei usina kutadza walist iwo wati audanane nechi nemurume uyawe kumashure kunhamba dzake ndinadzo mufoni pamusoro pezvo zvaandisendera futi meseji ine nhamba dzimwe chete idzodzo saka pauri kutendera kuti mukadzi wako uyo anozobvuma kuya padare rineri kuzopa uchapupu iye foni aanayo nhamba dzamanikisa anadzo anokwanisa kuzoya pano padare iye pachake anogona kuzviramba nokuti inini pandakambomudza kuti uri kudiwa kudare akataura nyaya yemasamoni kuti handiende kudare ndisina kupuwa samoni. 0776 790 995 the net one shekari ane net one 0714 78 1340 kuti kamufonera akaramba kudaira mafoni edu kana utakabloka ipapo manje panodzoka poita dambudziko asi waiziva here kuti mukadzi wako anonzi mabhodho yake zvekuti mabhodho zvekuti vaitransportana ndatisingazvizive. Waiziziva here kuti mukadzi wako anotengesa mapoto? Zvekutengesa shuwa ndakatovatendera kuti kozve ine mwiye kunzi mabhodho handizvizive. Arikuona kuti amatoziva mudzimai wako kupfuura here kudarika inini chokwadi. Wewe waiziva here kuti mukadzi wako iwewe aivhevha pamanix mukati chete? Zvokuvhevha handizvizive. Ndaingofunga kuti vamanikisi pavakangoonana nemudzimai wangu kuprison ndo pavakangotanga metsi dzavo. Aiwa, vamanikisi vakaroora nuna mudzimai wako iwe apa akatransfera basa mudzimai wako iwe akavhevha murumo. Handizive manje kuti ndiani akavhevha mudzimai wako nokuda kuti aida kutakurirwa chii mabhodho. Mabhodho ndosaka akazvitini unonzi ani? Ndonzi mabhodho. Maiziva zita rake rekutanga naye officer? Asi rekuti mabhodho makarinobati ende distance yamataura kuti makabva nemabhodho ukaroi mukadhirivhara mukarura mukadhirivhara patowood pavillage 2 nevillage 3 mozoti chitindiva makapinda perera kupiwa village 3 vavimbiswa mari ndonge mamavimbiswa mari charge $40 asi vomaipa kwakudainza yapa road kuti uyai mapapi vaifana kupa ava mari vakakupa here mari yacho havanozondipa ingatotaura wani kudaro kuti mari yangu hasandapiwa. Vamadzura madzimai venyu mune nguva yakareba zvakadii munavo? 12 years. Pa12 years manga muchivaziva sei pakufamba kwavo hunhu havo adzimai venyu kuti kana munhu akabvunza makambosangana here nerimwe dambudziko rakafanana here? Ya, dambudziko rakafanana nerori ndakasangana naro. Itsanangura itinzo ndiripira makasangana naro? Ndasangana naro pekutanga vaifonerana mhenomwe paWhatsApp. In fact pandakaona mameseji paWhatsApp ndobva ndatanga kubvunza kuti ko mameseji aya zviri kufamba sei. Ndopa vakati aiwa munhu handizivani naye ndezvepaapp. Ndikaenda kwatete zvekare tikanoyananiswa ndikazvinzwisisa ndikadzoka kumba. Alright. Alright. Pamwe pacho page 2 pacho ndipo pacho pakazoflashwa foni. Alright. makupomera yakuvharidzwa kuti ndisaone munhu wanga achitaurwa naye nenyaya dzadzichitaurwa pai mufoni imomo. Asi inini ndatotora nhamba kare bozi nhamba ndakambodzona kumameseji kumashure ndikatadza kunzwisisa kuti ko nyaya dziri kutaurwa apa idzi dzinotaurwa nevanhu vasingadanani. Zvakanaka. Point yangu yanga iri pakuda kuti imi muri kuona sei adzimai venyu sepoint yakaitsaunangura nachangamire. Ndoda kuti zvibatani mazozotsanangura nachangamire. Ya ndizvozvo
Changamire matsananguro avaita nemaonero andakazviita inini ndakaona kunge madzimai angu inini ali loose ari so loose. Saka zvataura Changamire zvikubatana nemvudzi ndakaona sekudaro kana kuti vaida kubatsirwa kuti kana vawana vafambidzana navamaniksi transport zvinovarerukira zvese zvinenge zvazvemahara ivo vachivaprovidha zvavanoita sei zvavanovaprovidha plus kuitira futi mimi kama mukazorasikirawo kuprison munobatwa zvakanaka ndobatwawo zvakanaka. Nini chakatondinetsawo pamotaka mari yacho vanga sitorina vakatobva pamba vachitoperekedza munhu aitoketa foja vakabuda nemugrading shed kwete zveutanzi zvemari papa sitorina kana zvemari kwemimi pamakabudawo muchiendawo kune mabhodho ivo mama vaudzere kuti muri kucrossawo neroad kuti vazokufonerai kuti muri kupfuura nguwai. Ini ndakatovaudza kuti mari yangu ise pachitindima vakati ndiri padhuze ndiparodi kana muchidarikapo ndiri kupai tichitotoenda kuti vakakupa muedzo unenge wajosefa uya mubhaibheri koro hausi kuzviona here kuti zvinhu izvi zvaikusvitsa pasiripo ndikuzviona Changamire but haungakasire kujaja munhu semunhu ndashanda nevanhu vakawanda ukwanise kukumidza kujaja munhu kuti ari loose here umwe munhu agona kutadza kupfeka asi azoda kuti ifambe but ndo zvaari akura achifarira environment kutadza kupfeka kudaro. Pamakafamba navo ubva ukaroi kwese kudhirivhara uko makaonawo sei dignity yavo mudzimai wavo munhu akadzikama ataure munhu akanyarara saka hapana zvinhu ndakaona plus taingowanzopinda muvanhu vavo waidhirivhara zvinhu zvaitoenda zvichinzi apa usiwa 4-5 apa usiwa munhu akatodzikama ataure aiwa inini vandakafamba navo inini hapana chakaratidza kuti munhu kuti munhu antoti antotyisa kuti utange kuita se kutaura naye. ndachizokumbirawo kuti ndichiedzerwawo mabhodho tive timuone kuno kudare tokumbirawo zvekare mai vamabhodho vai kudare nasekuru vamabhodho avo ndisingazive vanhu vaviri ava vakaona uchapupu hwevanhu vairovana mumota kuti tingavawanisei kuno kuchiedza Changamire vanhu ndakatozozvirangara murume uyoyo anga netoki nemukadzi uyoyo ndaindaziva pavanogara but vaitaura kuenda kuchiedza asi haungazive vanhu vanotaura mazita avo havana haungazive futi vanhu vanonga vayamura vanga vaitonyepa but ndo zvavakandiudza ndakavasiya parodi tinoenda kuona kaiwa tinovaexcusa saka tinodzokedo kudare but tiita kuzokumbira kuti unokumbira kubasa tiita kuti kunyorera tsamba unayamusa 26 but musi wechina manje weekend ingakanakira kuti unenge uri off so Changamire izvozvo ndaiswa kuHQ asi apa ndiri kuchikoro ndiri kuita ndine lawyer ndiri kuita ndiri kuchikoro izvo ndiri kuuniversity saka weekend ndakatosununguka pane weekend ndokona kuwana mukana asi ma 26 ndiri kuita zvokufambisa because kufamba kwangu kuya kunonga kuchitava mari. takati musi wa21 ndivamutatiri kunyamakati unokwanisa kuya nevanhu vako here vese kunyamakati musi wa21 ngesatati ehe zvazvinoita ndezvekuti zvokunyorera tsamba unozvitora kumafishingeni iwongo tinokunyorera tsamba unonomutora then tiri kuda kuti tinyorere tsamba mai vemukadzi nasekuru vemukadzi ndavainge varipo. Changamire nandichikumbira kuti mudzimai nini anogona kundirambira kuuya kupi kuno asi dai mai vacho vari ndivo vamunoti vafonere mwana wavo avo vouya nemwana wavo zvive sefewo kwandiri kwete tinogona kubetsera isusu tine mupurisa wamambo anogona kuenda kunovasamona sezvo vataura kuti vada kusamonwa but unongokuwakwidza ako iwewe unosamonwa ikoko expense inenge yayo yako achinosamona zvekare mai avo vekaruru nasekuru karuru asi zuva rataona rakakodzera takatine matari pana musi wa26 but nokuda kwekuti mumwe wako ari kubasa wauri kupomera taida kuti azenge aripo pakajeka takati edu musi wa21 saturday anongobva paprison achienda padhuze vanobva kukaruru vanongoenda paipe padhuze zvekare kuenda kunyamakati iwo uri pachitindi apa unongobva ipapapo uchienda kupi
kunyamakati uyo anobva kukache kache achiuya papi mafishing game achiuya kunyamakati musi wa21 ndizvo zvati Saturday taita fedha 21 September tapa nguva yakakura kuti tikwanise kuwana mboono ufakazi hwacho hwese uyezve kuti vanhu vese vakwanise kutsvaga chokufambisa vauyi uyo ari kuchikoro anowanawo kuti ofamba sei kana akafamba akapfeka mauniform zvinomubetsera kuti anowanza kuuya okay achitakurwa nemota dzinomunzwira vatsitsi semucivil servant dare redu nderekuti toda kukuyanana nekuwadzana kuti mangwana tifambidzane kana tasvika pajudgment tozosvika pajudgment taona zvose vanhu vese takorodza zvinhu zvose zvaripo tautenda isunyaya